handida kuti utaurire Yo nkhani yako nisokoneza manje. Nawe yako iyo inoneza. Ndalese kunopisa na dziki. Kuna kwe pambira. Yo nkhani yako nisokoneza wewe. Nawe yako iyo painonetsera wewe mzukuru. Tufuna kukuthandiza kupano kuti kwino. Tinokubatsira pana kuzvakanaka. But nkhani yako. Nawe yako manje wewe. Utawire phone. Phone yako unodzima, udaire phone. Uchani. Sikose. Pora ndochambora pakabata. Phone yako iri kupi? Apana ndakafonda mbudzi. Kana bata moto kasingati. Kochani hoyo utsatsa kutawira phone. Hanzi sei usingadaire phone na sei. Phone yako inofana kuti mbudzi inobata network. Abo wabwera. Anza apa wauya na sekuru. Kuma mbuyo mndu kukuthandiza kupano. Kubva kumashure sekuru pesa apa kukubatsira. Imbanda leva. Inini bana vandakataura. Kuti wewe matenda yako aya. Kuti wewe urwere wainawo. Umukwanisa lini kupano. Apana pa inini andibokwanisa. Tumvezana? Ndizvoka. Zvense zvimapeperi zvindachita kuti chitombo utupite uende kunze kwa dziko. Process yese mapepa rofambiswa na sekuru kuti usvike pakuti uende kuunze kwenyika unoparetwa. Apa atakufuna kukumbirambo vantu ana tsitsi na rudo. Toda kutsvagawo vanhu vane rudo, vane tsitsi kuti vakubatsire Mbagara dola. Mwana batirawo $. Mbagara $2. Mwana batirawo $2. Fika kubira kwa yakwana mbumashi. Kamari yako iri kudiwa yakwana kuti uende kuIndia unoparetwa. Mbesesa? Unobati tani wewe mafara udakulea kuti kwa antu wa Zimbabwe? Iwo uda kutaura kuti kudii nemapepa ako kuti ari kuti kudii kuti ukwanise kuti uende kunze kwenyika kwacho unoparetwa kuruzhinji rweZimbabwe. Alright. Mapepa angu akamira so amirira kusendwa mapassport kuti uone kutumirwa visa na doctor kuIndia ikoko. Saka akandinyorera mapepa panapa achiti tichitumira inini angu mapassport nemunhu achandiperekedza nemapika ake then ozokutumira visa and then akanyora maprice zvinhu zvachona ndizonyatsogona chirungu chachona changu chakati dzikei papa chinzi panoda kutangwa cost of valuation yetreatment yachona papa chinzi 800 to 1000 US but uchizenge mari yako uchizenge pauchaprocesswa nadoctor achiona kuti dambudziko riri papi zvese zviri papi achanga achizobuditsa mamwe macost akati one day through akuita iwewe achikuona achikuita medication yachona achikupa matreatment achikuona kuti apa kuda mushonga yakati apa pachada zvakati apa pachada zvakati saka ndo pamwe pachona pachange pachizowedzera macost akati one day then wakatumira maakaunti avo nemapostis endege nepekugara pachona avakanyora apa vachiti any extra stay would cost yes $150 per day in a private ward ichi kana kuti $110 then imwe yachona inderi kunzi $50 per room muri 2 nemunhu wachona anenge akuperekedza wachona iye saka ndo mapepa achona ese kunoku vari kutaura kuti 5 unofanira kuzobata yese kana uchizenge wapedzwawo unofanira kugarawo nemari inotoka na 5,000 kana 10,000 kuitira kuti hatizivi kuti unenge uchizobatsirwa nemishonga nezvinhu zvakawanda sei asi kuti utange kuenda kosti yekuti uone kutanga kubatsirwa nachiremba 800 to 1,000 nokuti uwane kubatsirwa nachiremba achikutanga kukuone kuprocessa kuti chichikudiwa pamuviri wako kuti makosti zacho achizokakuletwa kawana wapedzwa Passport unayo? Passport handina. Saka kuna tunataka kutoka mali passport. Passport. Wangu ndito achandibatsira. Akata chambatsira. Sekuru wose ko munhu wari kuenda naye. Ndakatsvaga nayo. Wanayo udani. Nayo. Hadi. Taura kuti iwoni nezvavataura madoctors pamatsamba avo andikokupedzira vari kunyora mafiga. Vakanyora mafiga zvizhinji vakanyora. Saka taura mafiga acho tinzwe ndamozwa 800 to 1,000. To 1,000 we cost of evaluation netreatment yachona yaunenge uchitanga kuita. Then apa vakazenge vakutaura pekugara pachona paunenge uchizonogara pacho kuti approximately kana wagarisawo $150 per day private ward kana kuti $110 kana kuti approximately $50 per room muri 2
inokwanisa kuita $50 per room. Saka zvinge chizokalkuletwa kuti unenge uchizonogara nguva yakareba sei. Tanzwa 10,000 wanga uchitaura. Ya, vakanga vaisa uku pakanzi $5,000 mukwanisa kundibatsira. Alright. Please note, as the government of India foreign exchange rules, FEMA, all passengers traveling to India carrying currency more than $5,000 or travelers checks more than $10,000 are required to declare the same as the customs declaration form and carry with them the CDF form as proof of currency brought into the country. All right, okay. As per recent law by the government of India, no cash transaction equal or more than INR 200,000 can be done by a single person for a single purpose or occasion. It is therefore advised that all transactions are done by bank transfers, credit, debit cards, or UPI. All right. Savari kuti mari yako unofana kufamba uine cash. Unofana kuisa kubank. Ndosaka vakupa mabank transfer details. Anofana nga achenda kuna Dr. Hila Institute and Medical Center. Anditika. All right. Saka iye doctor wacha anambotaura kuti panogona kuita mazuva mangani uripo. Mazuva akange asina pane pakangonzi more than 4 days mapaona pabepa iroro. Akanga asina kundipa madays. Tangungo chimuzunogara nguva yakareba sei. Anditi. Alright, saka iwe kubva pawakambobuda uchikumbira rubatsiro, pari zvinowane mari iya inosvika papi kana kuti hapana tichachicha? Izvosofa ndinaenda tinda. Hapana tichautaura. Ndinachanditinda naye. Saka kana vachida kukubata kuti vakubatsire vanokubata panhamba dzipi? Namba idzi ndo dzefoni dzinangana ikupetyana chipo ndo 0781 966 990. Zvinongofona chiti pamune WhatsApp. Zita ndiani? Patience Gahadza. Patience Gahadza. Lifa problem. Zvimba dunguku lifa ikaparara. Okay. Chirwere chako cha unenge yakareba zvakadini? Ya cha 3 years izvozvo. Zvakatanga sei? Zvakatanga ndabva kusununguka mwana. Ndobva panzi lifa yako haichanyatsoshanda zvakanaka. Watanga kumbonipawo matreatment ndipa. Pedzisira dumbu rakungozvimbawo. Nina wekuti lifa yanda ichakwanisi kupamba chimvura neblood zvakanaka kuti ifambe zvakanaka saka zvakusara muchidumbu mvura iyi saka zvazokuti inopa hiniya kuvhura bva rachikura futi inova iyo hiniya yakubuda futi kuchikonzerwa neproblemu iyi yaitika ilifa mberi mudumbu. Zvinozva kuti kana nhamba yako haina kana ego cash. Ore zvakanaka, nhamba yako tinonyora vanenge vachida kukubatsira vanokubatsira. Asi ndikudzawo kuti nhamba yacho hauzokubatika pafoni pacho. Ndichatotsvaga kambudzi kanitogara ndinako. Ichi inopera moto. Bhatiri rachona harichengete moto. Izvi zviri kugara ku? Kundogara mukorobha phase 3. Phase 3. Egongo. Handiti. Address ichi? Address yachona 1955 Korobha North. Saka kumuri yeZimbabwe mashoko auda kuvataurirawo wakatarisana nekuda kuunganidza mari yako yekuenda kuIndia ndeyekuti chini? Mashoko angu ndengoti dai ndaona rubatsiro ndaona kuchengeta vana vangu rira. Ndakwanisa kureza mari yacho nekudiwa ndakwanisa kunyora pawo ndakwanisa kuchengeta mhuri yangu izvozvo ndinenge ndiri ndega handina murume saka mari yacho nekuti ukwanise kushanda kuti ukwanise kutsvagira vana kuti uone kurarama. Saka ndingotoda dai mhuri yeZimbabwe yandibatsirawo ndakwanisawo kuendawo ndanorapwawo ndiraramise vamwe. Murume aripi? Murume akatoenda nekuda kweproblemu yayo. Akatotiza? Ya. Ko vana ari kuchengete? Aiwa, chengete. Uri kurarama sei hatodzi? Kazhinji kuno kumazano ndinosekuru anotondibatsirawo mari kachingo ndichingobatsirawo kuna kuraramisa mhuri sofa. Handiti. Aiwa, tinotenda. Sekuru ndimi muri kubatsira kamuzukuru panyaya zvidikidikiwo zvekuno kuZimbabwe izvi? Bwino. Rendi ndiri kupa gari.
Rendi sekuru ari kumbatanja. Mara chikafu ndikumpasa. Mari yekuti awane kudyawo sekuru ndo ari kubisawo mumwe mawo. Apa da ndichosere pomwe kobiri ya passport. Sekuru anoda kuchimupawo mari yekuti awane passport. Vantu vakaunganisa kobiri chatsvaga imwe kobiri pomwe kumthandiza kuti vanhu vakakwanisa kumbatsira basa rawo ndichavawedzera futi mari yakufana kufambisa kuti aende kunyika yaari kufana kuenda. Kuno vamwe vantu vale kune vamwe vanhu vaya vanofanira ntchito yanga vale vanofarira basa rasekuru vaya vanotumira kobiri vanotumira mari ti ntchito kumeyo muchitoko sekuru basa ramuri kuita tikufanana vachinitumira mbo makobiri vachitumira mari kuna sekuru isiri kobiri yachito isiri mari yebasa ngotenda chete. Apa lero ndifuna ndilele chadidi mashi apa nhasi da kuti nditaure chokwadi bwino munitumira imbana ndikudya chokwadi mukunditumira ine ndichidya washa kutenga zvingiringiri kwakutumirambo kwakuningirina wacho taura izi umwandu ti ndifuna kupasana kobiri ya airtime mumwe anoti sekuru da kutumira mari ya airtime mumwe ti kobiri ya mowa mumwe mari yedoro yesekuru Sly ngapasi omboka ko Sly wacho ngapi yakukutengerana chikuyangidza zvikuchitika ko ndiye wacho ari kutumira ika muchiona kakuti sekuru ariko ipapo sekuru ngakuti Sly wachita bwino kuenda kwakanengo ko Sly wakaita basa paya makandiendesa kwakanengo apa kobiri ya munonitumira icha apo mari iya muri kunditumira iye $10 ingawa $10 kobiri yoiye mari iyoiye yangu basi isiri yachito yangu isiri basa ndifuna vantu aya atumire mutsikana nakuti aiwa tumirayiwo musikana yabatsiriko tinotenda tumvesana tinotenda sekuru ingawa $10 ingawa $10 ingawa $7 ingawa $15 $10 ndifuna kuti kobiri afuna ntumira kuti atifuna kukumirani kobiri yakudya kuti sekutoda kutumira $20 ekudya ngatumire mutsikana ngaambotumirawo musikana abatsirike kuti athandizike kuti abatsirike anorapwa mvesana tawererana tinotenda sekuru funa kuti kobiri yako yoigwane manje yekuti mari yako ikwana ndinonge muzukuru wangu ari paafrica tusu apa ndine muzukuru wangu ari pasouth africa nomwe ari kunze kwadzikoko nemumwe ari kunze kwenyika ari kuaustralia australia ari ku-UK nevamwe ari ku-UK mwedzi uchipera manje mwedzi uchipera chete andoda tiu atoti sekuru ndagarisa rega ndikutumirani kobiri ndagarisa rega ndimbokutumirai mari unitumira kobiri onditumira mari bwino ndabva dzukuru wangu asikulera madzina aiwa handisi kutaura nemazita ndazvii kobiri yemu anotumira pera kumwedzi ire yangu yekudya ire tumira kuti sekuru idya iye pasane mutsikana dati mumbotumirawo musikana vanumurosachi panhamba dzake achite kobiri aite mari aende kunorapwa rivha rake rakaparadzika tabvesana izvi handizvigone popano izvo kuti munhu nhengo dzake dzemudumbu dzakaparadzika handimbozvikwanisa popano nachibhemba chekucheka popano panapa ndingakwanise kuvhiya munhu ndikadaro ndimangiwa napolisiya ndikadaro ndinosungwa nazvo izvi handizvikwanise izvo handimbozvikwanisi kuzvirapa ndifuna kuti apite kwampiti wambo athandisiwa ndoda kuti achienda kumadhokota vanogona kuvhiya wogadzirisa zviri andikuyangana mamuno mumunhu namadhokotera mamuno mune madhokota muno asakuchitadzirambo bo asi zviri pamusikana wako zvitadzirira akutotransfer kuti ngazvipite kumweko akutonzi anga achibuda muno maende kuindia ndokusiyana kwanchito kumweko saka ndokusiyana kwebasa wala asikuashora kwamuno aiwa hatisi kuashora vari muno madhokota mumuno madhokota ari muno arapa mumuno mazvanachito vanorapa zvishuwa zvimwe zvirwere vanachipora usingakwanise rega kumumanikiza usingakwanise usazviite nokuti unokwadzisa vanhu amara kufa vanhu anopera kufa chinama basi uchinyepera vanhu saka tifanira kutandaza munhu kuti apa kuchita zvekuti saka tisida kuti tinyepere munhu apedze nguva tichingoti apa tinodai tinokwanisa kubva nekubva damuzira futi mumutsikana achingotanga kusvika panapa takamudza kuti zvinhu izvo handimbozvikwanise akakwera nakobiri yacho pano akauya nemari yake pano akapa gari akabhadhara ndakatenga kobiri ndikati mupasini kobiri ndikati mari yake musikana we ngaadzoserwe mvesana batsira pachena ndakaramba ndinata ndakaramba ndikati ndichamubatsira makobiri yako yobwera naye pamari yauya naye tenga futi makobiri kumupasa mari yako iyoyo ndakatozomuwedzera imwe pamusoro kuti mari yako inonotengera mhuri yako ndakamuudza ambo kuti ndina 5 months chimbhadharira rendi kuti ndinofanira kumubhadharira rendi paanogara me5 months mwe musikana uye musikana mari yachikafu mari yachikafu achiuya achitora uye mamuno wacho akudya puresha mashi uye murume wacho ari kudya puresha kana vana vache kana vana achatarisa haasi kuchengeta apa manje ngoti akapfeka buda ayangana zvakachita mutombo wacho zvokutoti apa ngoti akapfeka zvakadai otherwise waifanira kuti vanhu vaone kune Zambia nejira
ane tsitsi please tokumbira kuti mumubatsire. Vanhu zvita mpembera namata wari. Vamwe vanozviti vari kunamata ka. Vachitufana kupasa kubira zvipo. Vachita tukupa mari zvipo. Zvipo zvifunika hapo manje. Zvipo ndipo pazvinodiwa. Tiyangane. Titarise kuti munobatsira zvichokwadi. Una dola. Une dola rako. Una pondo yako. Une $2 yako. Ukobira unayo basi. Chero mari shoma yaunayo batsira kuti musikana abatsirike. Tambesana. Tawirirana. Ndongana ndikumbira mbadzukuru. Nawe yatikukumbira kuti muzukuru wedu abatsirike. Vale vadzukuru vangu vanalewa Africa tusuna ku UK na Australia. Vangu Australia, UK, mese ndona yandikutaura. Titandizeni mtsikana. Tibatsire musikana yake. Ana dash yache. Ana $10 yake. Ana single dollar. Ana $20 yake. Musasende pa telefoni panga ino. Musaise pa phone ya sekuru. Ikani pa telefoni yache. Isaye pa namba yake. Kungoenda kobiri mwipo. Kungoesa hii mari koko. Utaona hapo chichakuchitira mzungu na mzimu. Unoona zvichakuitira mwari wako nemidzimu yekwako. Unenge wabatsira. Watandiza muntu. Unenge wabatsira. Tandiza numero zako mbombo. Daidzira namba dzako tinzi. 0781 966 966 990. Aina hayo eko. Asinkuli mpita basi kubiri. Asipa mkuru mari yo inopinda. Wewe tumiti mpita. Wewe tumiti inopinda. Utumira kubiri. Unotumira mari. Pesa zukuru wangu arikunja. Zukuru wangu mazvinzwa. Na muno mZimbabwe muno mapasta. Muno muZimbabwe muno mapasta. Munamata mpemberi. Munonamata ka muchinamata ko. Titandizeni basi tibatsira ndambudziko. Kana uri pasi chikwanisa kupembera zvimali anada ngaenda kampembera zvimali basi. Kana uri pasta uchiti zvinozvedza haiwa munonamatire kazvipere. Ndinofasa nacho. Ndinobva ndafara futi ini. Tamvesana? Tawirirana. Asikurambidzo tamba noti nchire mbadzeva mashi ngati kushora mapasta, ngati kushora maprofitambo nata. Handisi kushora maprofita kana kushora vamwe vari padhuze vanomunamatira haiwa handisi kushora. Afana kumtandisa ngamtandisa. Vanoda kumubatsira mubatsirei. Tamvesana? Tawirirana. Tizakumana kumberi. Tozosangana kumberi wazukuru wangu. Tatendambo. Tatenda. Sly Media TV, building bridges.